ndachindoti vabereki vaititaurana yo tosungwa yama wapedzera nemapurisa ndachikumbura vabereki vacho vaititaurana watosungwa remwana ndorawa kuisirwa simbi yemwana zera remwana ndorawa kuisirwa simbi ndachikumbura vabereki vaititaurana simbi rimwena nekuti matengo vanhu vakati ndisasunga ndozvavakataura. Makadi muri yeDestiny TV tikusangana zvekare pano pachirongwa Dare raMambo. Zita rangu ndinoitwa Anesu Tasha Mahachi. Nasi mudare raMambo ngezi mauya vatete vachiuya kuzobvunza kuti nyaya yemwana wehanzvadzi yavo iri kufamba sei, nokuti mwana uyu akanga abatwa nemhosva yekutora mwana mudiki. Izvi ndizvo zvaitika munyaya iyi. Hatitonge nyaya dzemaanda eji muno unyanzviwo tinawo izvo zvinomwaona achienda kwakaiswa simbi inhau yekuti anenge asanganisira mhosva yeanda eji paanongosvika muno paatosungwa hamire vatakaparadzana kune vakanga vari mudare. Dare rakati chii kunesu rikati tozosangana musi wa6 nenyaya yeyi. Takanzi tozosangana musi wa6 nenhau yemwana akanyengerwa namai muchibva vachiuya nezvinhu zvakanga vanzi vauye nazvo muchidii. Takati ngavaudze mbatya, ngavaite kuti murume uyu kana kuti ivo sepaukama ngavatore mbatya dzemwana dzakasara mumusha mavo dziuye kumwana. Ndizveramai mbatya dziri kumapurisa. Mbatya dziri kumapurisa. Mapurisa ekupi? Mapurisa ekutengi arikugara chitonokota iko akaenda kanza kugonipuwa bheki because arikupota chinzouya takamira ava nekuti akasungiswa kutenga iko arikupota chiita achinoripota iko achinoripota takanzi bheki inogotora sei uri musungu inazvirikota nyaya yekutenga vekutenga vakandibatsira kuti ndiwane mwana uyu ndomba vati nyaya inonoripota kwabhuta nokonepepa rangu kutenga wakunodipa. Saka isusu zvese zvemukuripoterana nekumapurisa zvemapurisa zvinoitwa nemapurisa pamitombo kana kuti mhosva yaipomerwa vanhu muno nedare redu rechivanhu maipomerwa mhosva yekunzi chiya mai nedare. Ine ndakanzi ndakanyengera mwana musha anzi ndindakamufurira ndomhosva yavaita vanokonera saka vakati ndifana kubhadhara mwana yakanzi anofana kubhadharwa anzi anonzi mapotero kana kuti damage ndozvandakauti mwana nyange tikanzi ari kuenda kumapurisa akahuriwa nemunhu akamuita mukadzi nyange aipara mhosva yekuti arara neunda age kuchivanhu haisi mhosva here yedhameji yemaputiro acho neamukutaura musataure muchiita kunge mukutaura zvinotyisa tichitaura chivanhu noti tiri kuda dare redu rechivanhu kuti parainotaura nyaya raitaura nyaya yasingafanirwi kunge richitaura here. Nyaya yaitaurwa ndeyekuti munhu akauraya munhu anosungwa kuti rungoenda kujere asazvipedze ngozi mumusha make. Dare rinoenderera mberi rekuti vanhu varipe mhosva. Handiti ndizvo? Ndo nyaya yataitaura. Tiri kukuudzai mukaziva maningi imusina chakundoziva hapana kwatetienza. Handiti makwa nyaya yakabuda muno mudare yakanga isiri yekuti imimi mubhadhare muchibhadharira uyo asi maifambisa mashoko yekuti pane nyaya yedhameji. Nyaya yekusungisa munhu ndeyekunyenga under age asi kana takuno kuti vanhu
munhu anosungwa nemhosva yemafutiro yekubvisa usikana hwemunhu. Handiti makona ndo nyaya yetaurwa mudaro. Hapana chimwe chitsva kana kuti pane chii chimwe mumhosva iyoyo yakazosvika kunzi bhadharai zvii nezvii. Ndokuti maita kunzwa shoko chete rekunzi endai neshoko munorisvitsa kumwana wehama yenyu nokuti ndii munomuziva. Ando nyaya yetaurwa paya. Makanga muchinzi bhadharai nevanofunga kuti munofanira kubhadhara. Handiti mukapa muono wokuti aiwa mwana uyu akamira akadai dare rikati imi. Handiti ndipi munoziva kunogara mwana. Mochinomutaurira kuti kana vari vanzvadzi mwana wehanzvadzi yenyu motaura nabhuti kuti bhuti nyaya yakaitwa nemwana iya pachivanhu panofanirwa kubhadharwa nyaya yakati. Handino zvamaitumwa nedare. Hazvisiri zvere. Panodikwa maexpensive ekufamba kwavakaita nokuti vachinda vachiita iklemu yemunhu ari kuuya kudare anoklema zvaanofunga. Musazvitye kuzvitaura, taurai. Kuklema handiti kuklema vamabika yati muzokudo muchienda nekwamunoenda nayo muchinzi. Mai ava nevekwabhandawe vese vakadai. Handiti avo ndo vaigara nemukomana akazonotora mwana wevanhu. Handiti vaifanirwa kubatsiridza ndivo. Musanetseke, mwana uyu akaenda nemwana wangu akangana. Ini ndinozakwa chiregai nditevere kana kuti regai ndifone. Nokuti pane nyaya yeunderage iripo kudhara yekuti mwana apara mhosva kana apara mhosva. Handiti makona avo vofona paexpense ravo. Zvino avo vaita sekunge vari kuviga kana kusaziva kuti zvinhu zvakafamba sei, asi zvinhu zvaitikira pamba pavo. Saka avo vonoisa maclaims manti inini chinondirwadza ndechekuti ava dai vainge vakamirawo neni mukuti pandiri kuita chakati tichigadzirisa nyaya ivo ndibatsirawo zvakati nokuti zvinhu zvaiitwa nechii nemwana wedu chese vana vedu vana. Handipakwa kwete kuti avo vane imwe nyaya yekuvatongesa muno yakanangana nekuti iwe wakatorere chimwana underage uye unofanira kutongwa nemhosva yekuzoti aiwa haisiriyo. Nyange mwana akaita 24 years ari mwana wemunhu akararwa naye nemunhu akatuunzwa kumatatu anotongwa nemhosva yekurara nemwana wemunhu asiri mukadzi wako. Ndikumapawa ndopamunozwa paya tichibvunza kuti akabvenge akarohwa here mwana uyu. Imo taura kuti aiwa anga asina kumbobvera akarohwa. Umwe oda kusumudza ruoko rwokuti ndakamuona akaziva varume kare. Isinobva tati vakaziva varume nevasina kuziva varume unovaziva sei. Imombe takutokuripisa kutaura kwakapusa mudare. Handiti makona tichiedza kudzivirira nyaya yekuti vanhu ngavachengetedze vana vevamwe vavo. Handiti makona kwete kuti ndiri kutsvaga mukadzi asati aziva murume. Unomwana kupi ende unopedza ari wozokudza kuti ndakazomuwana manje. Ndo nyaya yatitraya mumataro. Ndo chimiro chakaita nyaya muriona patira. Nyaya yemapurisa hatigone kuripesa. Nyaya yaripotwa kumapurisa toitonga isu mudare. Hakuna chivanhu hakuna iri clear nyaya iri apa. 23 years. 17 years. No one said. Judgment kana kuti kumende start examination yako kana dari kuno yanga isiri yenyu yanga iri yemusungwa wedare njiranda hiyo mafurisa ndiye musungwa kuno ndiye musungwa. Yes, expense razoitwa nhasi
rakonzerwa naiye. But vanhu vanobata munhu anoziva hama yake pairi. Vamabika vakapara mhosva vari pamba pangu. Anobatwa ndiinika kuti ndibuditsa ava vakavawanike kavatongweka nemhosva dzavo. Kana ndisina kuvabuditsa ndini musungwa. Ndonyaya inenge iripo. Iwo ubatsiridza kuti munhu wakagara pamba pako apara mhosva imuwane. Ndione kuchikumbirwa nedare. Sezvamaita nhasi auya kudare kamukomana. Auya kakudare. Handiti zvamunenge muchimuudza pafoni azvinzwire ega kuti akuya kwawaita hama yangu. Kumapurisa handimazwa nyaya yakutaura kuti uyu musungwa haakatore mbatya dzemunhu wakatadzira. Handiti mazwa kureva kuti uyu anofanirwa kunotora hembe dzake ega. Kana ima hamungadzitore hembe dzacho idzi. Handiti mabazwa dare rinenge chingoramba kuti zvibude kuti imimi ndimi mai veuyo akatadza motora hembe no. Vanhuwo kavaya vane muono wavanenge vachiona vachiita nyaya. Ndochimiro chayakaita imimi tinokutorerai mombe amai vakazodai zvikadai paishungu dzekuti mutiwanise musungwa. Isu hatingakurudzire kuti titore zvipiri but hatizorwara kuti munhu anopikira mhosva isinge yake kudara hazvibude hazviiti. Amen. Kuimseo. Saka ukuzviwa here hama yangu. Pane nyaya iripo yawakanzwa kana wakaiudzwa auziva ndimakwa. Ava ndinovaita vatete. Haufaniri kuvaita. Ndinoita vatete ini ichiuya zvandakandina mai vangu. Baba vatete sana ndinovaita vatete ndakandina mai. Zvipo zvimwe zvavakushukurapwa zvinei ndivatete fuso. Wakatoparwa ipapo kana mwana akarobika sadza musha mevanhu ipapo ndopamuri kuzwa tichiti wakatombogara nemwana womunhu kaiwo. Saka inini chinhu chandaingofunga chinotibatsira munyaya yacho inoda kuti tichimirira kuti mapurisa atanga aita basa rawo. Tisaite nyaya yemadouble standards kumatara. Maybe tingabatsirika. But iwe ziva iwe kuti une mombe yemaputiro yaunobhadhara namaya yemwana wavo kutobuda kumapurisa uchinzwa uri musungwa wasungwa kumapurisa ndo zvinotopa nedare redu kungopa mutongo tisina kutotonga munhu kuti zvakafamba sei zvakadini because panenge pane nyaya iri yekuti wakagara nemwana wavo apo utotaurira isusu kuti ndambuya vangu kuratidza kuti wakanga uchigara nemwana wavo. Handiti ndizvo kurambana kana kusarambana dhameji iroro riripo harikueredaisiro riripo dhameji. Kana munhu anotora mwana wemunhu uchitizisa usina kukumbira uchida usingade anobhadharwa dhameji. Anodzi maputiro kuti vanhu. Saka ndo chimiro chakaita nyaya iri pamberi pedu sinyo. Saka endaifungidzira kuti pari zvino uyo mukwasha haana paanonzvenga napo dhameji kufunga kwangu. Wanga wauya naro here dhameji racho wanga wari upo ndo nyaya chete iri kuno yedhameji. Ambuya woti mukuwasha akandibvambisa akapamba ndikarasikirwa nemari dzangu dzakawanda
Saka kana munhu akarasikirwa nemari munhu wonzawe kudare dare rimwe rinogona kubata basa risiri raro. Panoitwa anonzi machiya anoitwa kusirwa kota aya ekuti munhu ari kukuremwa nokuda mari yangu. Macost of suit claim iwayo anoitwa kudini maforms amunotofila kuti ndikuklema ichi nechichi chandakavasikirwa navo. Ambuya wakanga uchivanzwa kuti vauya koko vachihaya dzimotikari dzikuuya koko wakazvinzwa iwayo vari kuklema kwaudini wakakonzeresa zvese izvozvo. Asi tikaenda manje mutemo manje uko criminal uko vanenge vachiti aiwazvo kana munhu amhangarirwa koti ngatisiyei koti tipe mukombo wekuti zvamira sei unless kana nyaya yawithdrowa kukoti yekumusoro ichidzorerwa kuno kubasa tobva tabuda nemutombo zvakamira. Ndozvirwa vamadhuru nyaya yedamage haina anotirambidza kuitonga tichitaura yemakutiro iripo dare redu handiti mapano iyo nyaya iyo inganetsa iyo munopenda pakota moklema maforms enhi munongotaura kuti toda kuklema mari yangu kumunhu kana kuti expense rangu kumunhu vanotoziva pachivhiga kuti maforms amufanira kupuhwa ndeapo vokupai. Kana muchafira mega mofira, kana muda kuenda kugweta moenda kugweta moitirwa negweta. Mapo zvese zvinobuda zvakadii zvakanaka. Yes. Mubvunzo wangu ndinokuti kana uchitaura kunzi anga ari musungu kuchirungu why uzi munhu wakurisa ikoko ndokanakataura nawo vachitaaumuona vakurisa ikoko kwatakabva vanotaura kuti havasi kumuona saka nauye kuti musungwa zinoti vanoti havasi kumuona kana papurazi pacho paanga achiita mabhazi yake vanoti akanga haachatouyi kubasa. Vaitsvaga iye kwabhandama saka vari kutengwa kutsvaga kutogomunza wakanaka. Saka mawapedzera kumuona rii inokutanga hatsandambomona duzi kuva uri kuripota station police station Kiengo police station. nenyaya iyoyo Inyaya iyoyo vachiripota kuti chii vari kuti chii ndokuti ndakatora nguva kutema chaakadai achitoda ezvino chatingatobatsira mapurisa ekwabhadhaku timusungwa wemutana evanhu angadai akatoenda kukota ine kota anoripota kuti arimo munyika kwete kuti asina kumboenda kukoti omunzi akasungwa ivo mapurisa anai kutengwa vakuita ndibasa ripi hospital basi ndakati mai ava vati mwana wangu ngaende papolisi tori papolisi ndobva mwana uyu apinzwa mukombi navatete vamwe vemukoma uyu ava naiye uyu nobva ati kumwana uyu kana utungamira kupolisi ndiri kutevera uyu nobva asvika ega papolisi patengo ega akasilevedwa papolisi hana kusiya bhegi papolisi rakasara kumba kwavate mukoma uyu ava unoripota usiri pabheo bheki harina kusara patakaenda kunotora mwana bheki pasina takatoribvunza chinhu chaanga akabata ibheki chete bhegi raa rakasara kumusha kwawo kunogara iye
Saka ngasa kupari kuonja. Din. Uya karo wasipia. Wale wana wasipia. Karibu. Kama polisi. Polisi hapo. Ana beo. Pasina kana chini. Ane paruka. Manager wacho kwa plus akati munhu yaasi kutobhuya pabasa. Kwa hiyo mtu uye kunauya sei. Ndomupfuuri. Andu wadano here kuzidiwa nedano. Nadamu ndakakona Unekorutisa mapurisa. Akutoshanda papurasi. Chero mukafonera manager uchatogara zvitobapfa. Hapana akamutsvaka. Mapurisa asikusenza. Noti mapurisa etengwe ka lines vakabata uyu vanofana kumuendesa kwabhandako kuti musungo uyu mutaanaye. Akuzodaira kutengwe. Unozodairei. Nyaya isina kupinda mukoti. Kune zvinhu zvakadaro. Yakozi kamunzwa bhegi ripapolisi. Muzive bhegi ari kuno. Mwana uyu akaita zvokusundidzirwa nevanhu uyo nemukadzi wake kana vaigarisana vaitokurisana havana kutinga vachizoti mhosva avatiwa kuti zvatikuitai mhosva handiti vakuru vapinda vanoti noi zvazviite ndovakapinda vakamutsa nyaya inofana kugadzira yakadai handiti ndopakutanga kurambana avo vanga vachigara nemwana avo havachabatsirana nevava kuti vaite nyaya yavo vari pamwe chete vagadzirise nyaya yekuti aiwa mwana ngaadzoke mwana mudiki uyu handiti dai yakaitwa nenzira iyoyo uyo pangadai pasina zvese handi mapanzo pano maita anenge akutoona kuti ini zvindingazive munhu kuti paanobva kuno paanotsvaga basa rake rokudza kupedzake ende chimuziva paanobvai kutaurira ndakawa vavakidzani mumusha handiti azvikunde Uye andigare naye anogara nemukoma wangu kucheka anditombogare naye. Akanga ari kumusha kwenyu pazoona mwana uyu. Anongoshanya asi hatisi kundogara naye. Anogara kutengwe. Anogara kutengwe but paakapara mhosva akanga ari pamba penyu. Tengwe ipi kwenu? Yaplazi maonera nokuita. Nezvinomukutete. Dare rinogona kukubvunza imwe yakutumbirwa. Tokona kuwabvunza. Zviri pfori ngwara zvakanaka. Saka kana imapedza kupindura dare rangona mudzwechi kunyaya. So I think kuno matauro aitwa namamwe nyaya ndeyemukoma. Yes. And chero polisi ndeyemukoma. Yes. Saka kuno ndozvataurwa kunzi mainvestigations epolisi achipedzwa achiitwa pese yavanoita nayo uyo anoziva kuti ane mungava wekupi. Aiwa, ini chandinoda kubatsira zvino ndechekufonera polisi. Mupurisa ari kuita nyaya yenyu kwabva ndiani? Ndingaitongo iye ndipe nhamba dzake ndimufonere kuti nyaya yamai ava musungwa wavo chii chiri kuitisa kuti nyaya yake inge isingaitwe nokuti mushaya here tinaye pano yamutora kana kuti mutora kana kumuisa pamapurisa iwozomutorera ipapo. Zero 71 071 410 410 3680 3680. Ora tikaita nyaya yekuti tinozopedzesera nesu vedare takutoita kunge tiri vasungwa mukati menyaya dzatisinei nadzo hazvibude. Matano dzani mupurisa? Chimberengo. Chimberengo. Akambotaura naye munhu.
Usikana ngani? Silibaziso. Silibaziso. Ilimbiri yenyu zitara munosika mwana kwa maka. Nisenzi ya matongo. Tise mwedara ila tunapata mbotoka chinuka sasa tunataka bloka kumamata tisire ili mwedara pambe petu ngo bila ipa kuchini Asimkomana no enda bana. Mkomana kwenda Komana no buda. ayo anakuwa nenda nanguti ngaba baba tise dare kune mapurisa vari kumata ndachikundoti vabereki vaitichaurana Yo tosungwa tomsungwa yamwe. Wapedera nemapurisa. ndachikumbira vabereki vacho vaitichaurana Zera remwana ndora wakuisirwa simbi. Yemwana. Zera remwana ndora wakuisirwa simbi. ndachikumbira vabereki vacho vaitichaurana Mutaurira simbi inenge inazo. nekuti matengo vanhu vakati ndisasunga ndozvavakataura Ani. Mai wasungwa. vana mai vacho Isu tato kusunga yamwe. ndikukumbirawo Aiwa. Zadopera nyero chama. Wabaita atakukia panza.